Sonia ati iye ari kuda hafu yezvese zvinoonewa naSeWicknell since vakachata in community of property. Ari kutoshamisika kuti ko Lulu ari kuda kuroorwa. For what exactly? Murume asati awana divorce. Vataura ivo maiguru vakati ndiri kukupa kusvika Friday kuti zvese zvifambe zvakanaka tiite settlement, otherwise tiri kutopinda musekase. Ivo SeWicknell izvo vazviignore, vabhizi kutsvaka munhu achange achiflya private jet achivasevha mabhonzo zvavo vari mudenga imomo. Pari zvino maiguru Sonia vaenda kunogadzirwa maeyelash, vakamirira kuti musi wemuchato usvike. Vati ivo vari kuenda ikoko kunokonzeresa hoho kana zvinhu zvisina kugadzirwa nenzira yavari kuda. Need to get my lashes done and get ready for our wedding. We're gonna go marry our wife on Saturday. We're gonna go marry our wife on Saturday. Kana zvinhu zvisina kuitwa nenzira yaSonia kuchakonzereswa mhirizhonga kumuchato ikoko. Hameno kana vana tete vachiuya, pana tete vasati vatomboenda kunoisa maruva paguva raamai, kuti vachatanga here nekusvika kuZimbabwe vachifambira muchato webrother yavo. Tichazviona guys. So nyaya iripo ndeyekuti kana Sonia achinge ada anogona kusuwa Lulu for kukanganisa muchato wake. Kwanditi vanhu vari kutodanana vachiposta evidence yelove ivo vasati vapedza ku divorce. So vari kuti murume, yes, in as much as unganyora kuti murume ndewako, murume hasati adivorce. And iye Wicknell akangwara zvikuru, anoziva kuti it is going to cost him, so he is buying time achingo pa Sonia tumari tokuti atravel nevana. But Sonia semunhu anoziva empire ine murume uyu ari kuti iye chindipa yangu nhaka nevana tigone kufamba rwedu rwendo. Ende musakanga guys, pa settlement inoitika iyi ndeyekuti akapuwa settlement vana still vanofanira kuramba vachingosupportwa naivo SeWicknell. So settlement iyi yanzi iitike by Friday 6 p.m. Zvikasadaro Sonia ari kuuya achiburitsa maslay queen ese aendwa nawo vakadzi vevanhu nevamwe vanhu vari pedyo naSeWicknell. Kumacomments matotanga mhirizhonga umu hanzi pane vamwe macelebrity enyika akatombomensheniwa kuchannel kwaTaTalicious kuti pana mai vakaenda kuChina same time yangaendawo Wicknell kunotenga zvinhu zvake zvekuChina. TaTalicious akatukwa ukanzi kokana dziri coincidence dzangoitika. Then in no time pakubuda nyaya dzakadai vanhu vari kuti 6 p.m. ngaichaye Wicknell asina kugadzirisa nyaya dzake kuitira kuti tizive kuti ndiani munhu uyu. Pane vari kungodembawo kuti veduwe takaita vana nemarombe. Hoyu Sonia uyu ari busy kutoti ndipe hafu yeestate, anogona kutongopiwa zvinhu zvake neupenyu hwake ukangoendeka zvakanaka. Nyaya iripo vamwe madzimai anotya zvikuru vari kuti ivo Sonia ngaangodzikama achengetwe. Ukawanza dzungu mari unogona kusatoipiwa. Ende usakangamwe guys kuti murume uyu akabata zvese kuti dzvi. So unotozongoona kutoti aiwa tangosiyana nazvo zvenoizi izvi nekuti kukoti kwacho hapana asingapindi muhomwe yemurume uyu. Pachitika zvese izvi SeWicknell vangozviignore vati ivo vari kuflya with eagles. Owning a private jet is certainly nothing short of incredible, and I have had the privilege of being flown by some of the most amazing and talented crew over the past few months. However, something just hits different when the cabin crew can speak Shona or can play Japreza, Thomas Mafumo, Leonard Dembo, Killer T or Enzo, and we enjoy together. Or better still, save missiles Zanema Bonzo 45,000 feet above the ground. Flying should feel like home, and for me that means having a team that understands both the skies and what it means being Zimbabwean. So nyaya iripo ndeyekuti besides the bragging part of owning a private jet, vari kuti ivo vari kutsvaka captain wavo, a young captain, black Zimbabwean, ane license yekufly, ane 1000 hours jet time nezvimwe zvakadaro, anogona zvakare kubika sadza nemabhonzo. Vari kuti vari kuda munhu who is willing to fly as Zimbabwe's aspiring billionaire. Vataura zvakawanda, munongochiziva chirungu chaSeWicknell chimwe chacho chinoti shodora, asi vari kuti rega ndingotaura pekupedzisira, beyond technical skill, however, I'm looking for a certain pedigree, loyalty, intelligence and mindset that reflects the Zimbabwean
identity and the vision under His Excellency President Idi Mnangagwa. You must obviously be a ZANU supporter with no exception. Vamwe opposition, please don't even waste my time. Plus, that is the only thing you are good at anyway. Those of Christian faith, especially first preference from Johan Masowe Church, this will certainly be an added advantage. Kana uchifunga kuti you can fly a boss tumira CV yako tiite zvinoita kuti tiende. This is your boarding call, let's take off together. So vanhu vari kuti se muri bosi muri mbinga tiri kuzvifarira, asi nyaya iripo ndeyekuti isusu mamwe masapota eopposition tingori neclass 2 ndo yega yatiinayo. Zvimwe zvamava kutaura izvo hatizvikwanisi. Vamwe vari kuti brag guys, for the last time musi weFriday Sonia ati iyi mukasandipa mari yangu ndoda kukuchekai nechigero. Hameno zvenyu ese wikine muchakuvadziwa nemusikana ari kutora hafu yejeti iyoyo. Imi muchaflya moenda napilot, asi muswe wese neLouis Vuitton dzekalodhewa kumasuro dzichatosara nemusikana.